Muri yeZimbabwe vanhu vaya vatotanga iko zvinezvi ndakatanga ndamboona zvangu kasukwera anga akatogara akatotaura kuti zvoni iko zvinezvi vanhu vatoudzwa kuti chiendai munogadzirira kunoataka mukomana uyu Tino Machakaire. Asi iko zvinezvi ndakuona Ministry of Health yacho yakubuda yega ichipindura, iri kufila pressure, iri kuona kunge yaitirwa zvinhu zvisizvo na Honorable Tino Machakaire. So panapa mamirire yakaita iyo ndo yakatobudisa Ministry of Health and Child Care response to social media attacks on public health care. The Ministry of Health and Child Care has taken note of recent negative remarks circulating on social media, which appear to form part of a broader pattern of unwanted and mischievous attacks. These comments seem to be well orchestrated efforts aimed to selectively highlighting challenges within the public health care system while deliberately overlooking the critical services still being provided, often under resource constrained conditions, and the significant progress made in recent years. Ndo mashoko ari kubuda ari kupindurwa neMinistry of Health and Child Care. Vari kufila pressure, ivo vakazvitarisa kwavari havasi kuona kunge vari kukorektwa, havasi kuona need yekugadziriswa kwezvinhu muzvipatara, asi vari kuona kunge vadhererwa, vajairirwa, vaatakwa. Ndo zvinhu zviripo hama dzadiwa zvavanoita. This is the way they respond. Now chiri kunetsa ndechekuti kuti vachiti tida kuenda tinomubata, tinomurova Machakaire wacho mumwe wavo, ende munhu wekuti anenge ane position inenge iri better kana kuti inenge iri more effective than dzavo. Saka ndo panetsa ipapapa, nekuti manyaya iyi mabudiro airi kuita pari kunzi Machakaire akafirwa nadriver wake, pamwe zvichida driver wacho inogona kunge yanga iri hama yake yepedyo. So zvinhu izvozvo zvakamurwadza kusvika pekupedzisira kuti aone kuti asvika pakufirwa, asi kuzvipatara hakuna ringirikini kunyatsobuda mushonga inobatikawo inokwanisa kuti munhu anokwanisa kunge achirapika like zvinoitwa kune dzimwe nyika zviya. Saka ndo nyaya iri kunetsa panapa. Asi inini ndakatarisa nyaya iyi muri yeZimbabwe, Machakaire according nezvinhu zvaakataura, handina kuona kutuka kwaakaita inini ndakazvitarisa zvangu, asi ndakaona akatotaura zvine rudo mukati, nekuti dai tanga tiri isu takataura ipapo, kana kuti matauriro atinogara tichitoita, munozviziva muri yeZimbabwe kuti tagara hatitorina tsitsi nevanhu veZANU-PF, nekuti vanhu vaya vazhinji vacho vachapera kufa vosiya nyika yedu iri panhu pakaoma, iri panhu pakashata. Saka isusu kana tichitotaura tinotonyatsotaura nemo kuitira kuti kana anenge atsamwa ngaaite hasha, kana aita hasha tobva tamudzinga, nekuti hatidi vanhu vane problem yehasha mumapublic offices iwaya. Saka isusu ndo zvatinenge tichitoda kuti zvibva zvaitika. But panapa ndakatarisa nyaya iyi, Tino Machakaire ipa akabudisa aitaura kuti I visited one of public health care institutions this morning to see a relative and left deeply concerned by the conditions. I witnessed what I saw was deeply moving, a clear indication that many of our people are facing serious challenges. The growing public outcry over our healthcare system is not an exaggeration. It reflects the difficult experiences of many citizens. As your appointee and one whom you have tasked to speak for the youth people of our great nation, I feel a solemn responsibility to speak openly. Sometimes in our desire to present progress, we may unintentionally overlook important realities on the ground. Your Excellency, you have earned the admiration of this nation for your compassion, humility, and tireless dedication to the welfare of ordinary citizens under your leadership. Many have found renewed hope. It is because of this trust in your care for the people that are respectively plead with you. Please find time from your busy schedule to visit these institutions yourself. There is no substitute for seeing, listening, and understanding firsthand with our citizens are going through. I also wish to comment on those who have had the courage to raise their voices on matters of public interests. Their advocates reflect a belief in the kind of leadership you present, a leadership that listens and put people first. Ed Mnangagwa ndobva ategwa. Ndo mashoko akabuda achitaurwa na Tino Machakaire. Ende takatarisa nyaya iyi ari kutowomberera maoko vanhu vakaita sesu ana client vekuti tinobuda every day
tichipopota tichitaura kuti kwakati kuri kuitira chakati pakati pane poto. I think munokwanisa kupupurira neni kubvira kudhara vanga vagara vari panapa taitoti tikatotaura zvimwe zvinhu tobva tazokuudzai kuti vanhu vaya vazomhanya kunogadzira. Kana muchirangarira pane imwe nyaya patakamboona patogeti chaipo chaipo paine mapotos, takapopota zvisingaite mapotos iwayo akaswera amhanya kuenda kunovharwa. Zvinhu zvese izvozvo zvinoitwa nevanhu vamwe vekuti vanenge vakangopinda pabasa asi vari kungochengetedza mari, kungokoshesa kuti atambira mari, aisa mari muhomwe make, asi kuti azokwanisa kukavha zvimwe zvinhu zvese zvinenge zvichinetsa. So maministries iwayo vari kuita zvinhu zvekutamba nebasa, nekuti maministries iwayo ane chekuita, is the matter of life and death. Ndo maministries anofanirwa kunge achikosheswa, achiiswa pekutanga tisati taisa chimwe chinhu. Zvimwe zvese zvingatozotera zvazvo, asi pahealth care ipapo panofanirwa kunge parichitorwa serious zvakanyanya. Ndosaka Tino Machakare asvika pakurwadziwa pakusvika pakunyora tsamba kuti president, makatondiapoindawo ndikatopindawo ndikutoshandawo yangu ministry, but kune mamwe madepartment zvakakosha kuti pamunenge muchiti muri busy paya paya pamunenge kuzoenda, nekuti vanombozviti vari busy ka, vari kuenda kunokomishena church, vari kuenda kunokomishena matoilets, vari kunokomishena mabore drilling scheme, presidential what zvese zvinenge zvichiitwa zvezvo. Zvikanzi paschedule yenyu pane zvamuri kufunga kuti zvakakosha zvamuri kumhanyirira imimi, chimboendai munoona kuhealth care system. Zvinhu izvozvo zvakakosha mhuri yeZimbabwe zvakataura naMachakaire, and ipapo patiri kutaura kuti let's support him panyaya yakaita seiyi. Let's support his idea, this idea zvaita kuti ataure mashoko iwayo zvakakosha, zvinhu zvinoratidza kuti ane shungu dzekuti nyika ivakike, ende zvinoratidza kuti takanga tisingateerere studio 7 mahara naye mukomana takanyatsa kumudzidzisa zvakanyatsonaka. Iko zvinezvi akunyatsoratidza kuti munhu akabva kune vanhu, akabva kwatiri, takamuguruma zvakanaka. Iko zvinezvi ari kuita zvinhu zvinodadisa kusvika pakukwanisa kuudza Mnangagwa kuti aiwa vaMnangagwa, munozvita venyu mune schedule busy ka, but mukawana nguva chimbofambai muende mega, hapana chakaipa kuti muende paground munozvionera mega. Because nyaya yekuudzwa vanhu vese vari vakamukomberedza zvigananda, vanhu vese vakakomberedza Mnangagwa imbavha, havadi kuti iye aratidzwe zvinhu zvakaipa zvinenge zvichiitika munyika. Vanouya mudhudze naye vomuzoti chakanaka, kana kwakuda kuendwa kuti aende ikoko vanomhanya kunogadzirisa chero rodhi chaidzo dzinenge dzine makomba mapotos chaidzo, musi wekuti anenge achida kudhiraivha mota yake achienda neikoko rodhi pavanenge achida kufamba, vanenge vakatotarisa schedule kudhara yogara yagadzirwa kuti iye afambe nepakanaka, kuitira kuti azoona kunge ari kugona basa kana kuti akagona basa, so that panozonge pakubuda mari haachabudise mari yakawanda achiita maproject iwayo, asi anenge akuita maprojects anenge achizoya nezvigananda zvichitaura kwaari kuti Mr President, madii matanga neproject yakadai so, madii matanga kuita imwe project yakadai so. Zvigananda zvobva zvafara, zvotora matenda acho iwayo, zvobva zvadya mari yese iyoyo, mari yenyika. Ndo zvinhu zvinonyatsoitika chaizvo. But nhasi tashamisika kwazvo kuona Ministry of Health peyafumurwawo nemukuru wemayouth, pachanakidza hama dzadiwa. Saka vamwe vari kuti Tino Machakaire achakanganiswa, vamwe vari kuti Tino Machakaire achadzingwa basa, vamwe kuti Tino Machakaire achanyangariswa, vamwe vari kuti achaurayiwa. Handizivi kuti nani, handizivi kuti kunourayiwa vanhu chirudzi ikoko, kana dai muchitozivawo dai matotiudza kuti vanhu vacho vanonyangariswa chirudzi, nekuti pamwe zvichida taigona kuti ngavangogara vangonyangarisa munhu ari kunetsa vanhu, kwete kunyangarisa vanhu vasina basa vakaita sana Machakaire. Ndo nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe, ende yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV, patinouya nemaupdates, nyaya dzese dzinenge dzichiitika munyika yekwedu. Kana uchinge wasvika panapa kari kutanga iri first time yako, zvakakosha kuti ugare wasubscribe wojoina this family, toramba tichiuya nenyaya dzese dzinenge dzichiitika, tichizivisana zvinhu zvese zvakakosha zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Zvamanje manje ndinongoti sarai muswere zvakanaka. Mobva makomendawo muchindiudzawo kuti nyaya iyoyi yatava nayo nhasi takakubatirai munoionawo sei.